tinokuchingamidzai kuchechi yeChrist Embassy yepamhepo yatinoita muchishona. Iko zvino hapachina chikonzero chokupedza svondo rose usina kupinda chechi, nokuti painopindwa unenge usipo, kuda wakanga uri kubasa pakaenda vamwe kuchechi, kuda wakanga uri parwendo, kuda chechi yeChrist Embassy haisati yakuwanikwa kwaunogara, kana kuti unofarira hako kudzidza shoko raMwari nechishona. Ino ndiyo yave chechi yako. Chipinda tinamati. Haleluya. Tinosangana zvekare pamunamato wedu weChrist Embassy watinoita pamhepo, ndichivimba kuti makava nesvondo rakanaka, uye ndichivimba kuti senguva yose manga muchifamba nesu pazvidzidzo zveRhapsody zvatinokutumirai nguva imwe neimwe. Ndinotenda Mwari zvikuru, uye ndinotenda mufudzi Chris nokuda kwokutigadzirira shoko rezuva rimwe nerimwe. Hatina kana zuva rimwe chete rinopfuura ratinenge tisina kudya kwapamweya. Bhaibheri rinotitaurira kuti munhu haangararami nechingwa chete. Munhu haagoni kurarama nesadza nenyama nemukaka nemuriwo chete kana nemichero. Kwaye anofanira kuwana shoko rimwe nerimwe rinobva mumuromo maJehovha, ndokuti kudya kwake kuve kwakakwana. Saka ukange wadya hako sadza, ukange wadya zvisina basa kuti rinonaka zvakadii nenyama nezvimwe, usafunga kuti zvakwana. Pane chimwe chinodiwa, shoko raMwari, uye shoko raMwari ndiro rinonyanya kudiwa kudarika sadza, ndiro rinonyanya kudiwa kudarika zvimwiwa. Jobho anotozvitaura ati kwanzi ndakakoshesa shoko renyu kudarika zvokudya zvenyama yangu. Hatingakurirwi naJobho wakararama kare kare, vanhu vasati vanyatsonzwisisa shoko raMwari. Isu tamunguva ino yatine shoko raMwari, taakurinzwisisa zvakakwana, tinofanira kugona kurikoshesa zvakanyanya. Haleluya. Dhavhidhi unoti kwanzi shoko renyu ndo mwenje wetsoka dzangu, kureva kuti kana pasina shoko renyu handina kwandogona kuenda, handingafambi, handina kwandingaenda, ndingatoramba ndakamira panzvimbo imwe chete. Kwaye ndo mwenje wetsoka dzangu nechiedza panzira yangu. Shoko renyu ndo chiedza panzira yangu. Kana usina shoko raMwari handizi kuti uri kufamba uchienda kupi, uye unotarisira sei kusvika iwe usina shoko raMwari. Mashoko iwaya Dhavhidhi anototi akatodzama chose. Hapana kwauri kuenda noupenyu kana usina shoko raMwari. Hapana kwauri kuenda neupenyu, uri kungopumbuzika, uri kungowedzera matambudziko ako. Zuva rimwe nerimwe unenge uchingochera gomba, nokuti kana usingaoneka kwauri kuenda, wakatonanga kugwiringwindi, wakananga kudziva, uchatsika nyoka rimwe zuva. Na usati wangoitsika usafunga kuti wakangwara, usati wangosangana nayo, uchatsika munzwa, uchagumbugwa, uchasangana nezvikara zvesango. Saka shoko raMwari rakakosha, unofanira kunge unaro, ndo raunofanira kunge uri kutungamidza. Haleluya. Da kuti titarire zvekare senguva yose pachidzidzo chedu cheRhapsody chatinopiwa namufudzi Chris. Kwanzi taura mashoko aMwari, taura mashoko aMwari. Vanotora chidzidzo ichi kubva Matiyo 4:4. Kwanzi asi Jesu vakapindura vakati, kwakanyorwa kuchinzi munhu haangararami nechingwa chete, asi nemashoko ose anobuda muromo maMwari. Ndo zvatatotaura tatotsanangura izvozvo tikati munhu haararami nechingwa chete. Kuna vamwe vanounganidza zvinhu zvenyika ino, vane zvokudya nezvokupfeka nei zvakawanda, obva atofunga kuti zvake zvatoita. Munhu haararami nechingwa chete, haararami nezvinhu zvenyika ino chete. Anofanira kuwanawo shoko rimwe nerimwe rinobuda muromo maJehovha. Kwaye mundima iyi mune shoko rinoti mashoko.
shoko iri rinoturikirwa kubva kushoko rechigiriki. Shoko rechigiriki racho nderinoti rema. Shoko iri rinoreva mashoko. Aya mashoko aMwari hawo, asi Mwari havasi ivo vanenge vari kutaura mashoko aya. Munhu ndiye anenge ari kuataura, asi anenge aapiwa naMwari. Izvi ndizvo zvaunofanira kuita. Une mashoko aunofanira kutaura, asi mashoko acho anofanira kunge abva kuna Mwari. Unofanira kunge waapiwa naMwari. Munoona, ndo zvimwe zvinhu zvatinofanira kunzwisisa pamusoro peshoko raMwari. VaHebheru 13:5 tichipinda mundima 3 inoti kwanzi nokuti Mwari vomene vakati handingatombokusiya, handingatombokuregi. Naizvozvo tinotsunga mwoyo tichiti Jehovha ndiye mubatsiri wangu, munhu ungandiiteiko? Kwai nokuti Mwari vomene vakati handingakuregeri, handingakusiyi. Nemhaka yekuti vakataura kudaro, ndava kugona kutaura ndakashinga ndichiti munhu Jehovha ndiye mubatsiri wangu, munhu ungandiiteiko? Anogona ari kuwana mashoko okutaura zvichibva pane zvakataurwa naMwari. Muna mashoko ose akanyorwa atinoverenga mubhaibheri, mashoko atinotaurirwa naMwari ndo anotipawo mashoko okutaura. Zvatinotaura zvinofanira kunge zvakamira pane zvakataurwa naMwari. Kana pasina zvakataurwa naMwari, hatina chokutaura. Zvakafanana nomwana mudoko. Mwana mudoko anogona kunge ari kutamba nevamwe panze apo, achitamba kudaro kuda vamwe vomudadira nemabhasikoro avo kana nezvimotikari zvavo kana nezvimwe zvinhu zvavanenge vanazvo. Iye akushaya kuti zvino ini ndotiwo chii. Unomuona unomhanya kuna mai kana kuna baba vake, unoti mai, handiti imi muchanditengerawo rangu bhasikoro. Mai voti mwanangu, ndichakutengera rako bhasikoro mangwana. Adaro unomuona anyevenuka, wakumanya achidzokera kushamwari dzake. Achisvika ikoko anosvika achiti futi rangu bhasikoro riri kuuya mangwana. Futi mangwana ini ndine rangu bhasikoro. Futi imimi mabhasikoro enyu achembera, rangu idzva riri kuuya mangwana. Asati audzwa izvozvo namai vake kana baba vake, wanga asina zvokutaurira shamwari dzake. Saka mai vake zvavanenge vataura ndo zvinomupawo zvokutaura. Pakabuda zvechimwe chinhu chitsva, unomanya, oda unonzwa kuti mai vanoti kudii, odzoka nemhinduro iyoyo. Ndo zvatakaita isusu. Tinomira namashoko aMwari, tinomira nezvinenge zvataurwa naMwari. Uye zvinenge zvataurwa naMwari izvi hazvitingozviverengi tongozviisa musoro medu tosiya zvakadaro. Tinozvishandisa kutaurawo kuwanawo mashoko edu atingataurawo. Saka kwanzi mashoko iwayo ndo anofanira kunge ari mashoko edu. Uye kwanzi unenge uri kutaura mashoko aMwari, Mwari havasi vanenge vachitaura mashoko aya, ndiwo unenge uchitaura mashoko aya. Regai tione kuti vanoenda mberi vachitsanangura vachiti kudii. Kwanzi ini ndakakasira kunzwisisa chinhu ichi chokutaura mashoko aMwari. Ndakaziva kuti ndinofanira kutaura mashoko aMwari, ndiko kuti ndigone kugadzirisa zvinhu zvangu. Saka Mwari vangataura havo mashoko, izvozvo zvoga hazvina zvazvinogadzirisa panyika. Ini ndinofanira kutora mashoko avo aya, ndoataura ndomene, ndiko kuti zvinhu zvigadzirisike panyika pano. Saka kuda pangaita zvinhu zvacho zvingava zviri kutsvaka kukukanganisa, tanga wanzwa zvinotaura mweya mutsvene, wobva wataura mashoko amweya mutsvene aya. Mashoko aya ndiwo anozogadzirisa zvinhu zvako. Saka haungotauri. Muna kuna vamwe vanodzidzisa vanhu kungotaura, kungozvikurudzira. Saka vanodzidzisa vanhu kuzvikurudzira, nofamba vachiti zvikurudzire, iti ndiri shumba ini, iti handibviri ini, iti ndiri munhu anoshamisira ini. Izvozvo zvinobatsira asiye
zvine pazvinogumira, nokuti unenge uchingoti hako zveuri shumba. Zvakafanana nomwana watanga tichitaura uya, ari kudarirwa navamwe vane mabhasikoro avo, vane zvimota zvavo. Pachinhambo chombotanga amhanya kuna mai kunovhunza kuti rangu bhasikoro uya riini, ongotanga kudavirana nevaya kuti rangu riri kuuya mangwana. Ausati hongu unogona vamwe ava vanogona kubva vatanga kukutya kuti saka chimboshandisawo rangu zvomboita sezviri kufamba, saka chimbotora hako, nokuti vanenge vafunga kuti kana wati rako riri kuuya mangwana, ndikakunyima rangu nhasi, mangwana uchazondinyima rako dzva ndichida kumborinzwawo. Saka vanotanga kuti saka chimbotora hako, kana vanga vachida kukunyima havachakunyimi nemhakei, nokuti wati rangu rinouya mangwana. Asi nemhaka yekuti wangotaura mashoko ako, rako ringasauya mangwana. Ndo pane nyaya, nokuti wangomira namashoko ako. Hanzi kamba makambonzwa zvinoitwa navanhu zvokuti unongoenda ungonovimbisa, ngatiti unoshandira rimwe sangano kana imwe kambani yauri kushandira, woenda unovimbisa vatengi vayo, unoti mari dzenyu ndinokudzorerai. Iko kukambani kwacho kusina kutaurwa izvozvo. Mangwana vanhu vanouya vachimira newe, ukada kunoti vanoti isu hatambodaro. Wataura mashoko ako, haana ari kutsigira. Saka zvokuzvikurudzira zviya zvinoshanda kusvika pamwe zvinongokupa manyawi enhema kuti unzwe sokuti uri shumba iwe usiri. Ukachizosangana neshumba chaidzo unoti wakanyama. Asi kana uri kutora mashoko iwayo pamashoko akataurwa naMwari, ndokuti zvishande. Mwari vakati mukuru wacho ndiye anogara mauri. Saka iwe unofamba uchiti mukuru wacho ndiye anogara mandiri, saka ini nditori mukuru wacho. Nokuti kana ndakatakura mukuru wacho, mva ndini mukuru wacho. Handichina munhu anogona kumirisana neni kunze uku. Uri kutaura mashoko aMwari. Kungozvikurudzira kunotaurwa navanhu kunze uko akusiko kwatiri kutsvaka. Ndomwana kuti ingotaura zvakanaka chete. Hatingotauri zvakanaka chete, tinotaura shoko raMwari. Kana unge uchirwara, haungotauri zvakanaka zvokuti ndinopora. Izvozvo zvingangokubatsira zvishoma asi hazvikuporesi. Taura zvinotaurwa naMwari. Mwari vanoti kudii? Haleluya. Vanoti vanhu vakagamuchira Jesu, kunyangwe vakadya zvinouraya vamwe, hazvigoni kuvakuvadza. Saka unotaura uchidaro. Kuti saka zvinhu izvi hazvigoni kutikuvadza. Hongu zviri kuuraya vamwe, asi ini hazvindikuvadzi, nokuti ndakagamuchira Jesu. Uri kutaura wakamira pashoko raMwari. Uri kutaura mashoko aMwari. Haleluya. Saka kana ukadaro ndokuti zvinhu zvako zvigadzirisike. Ndokuti utano hwako hunake. Kwanzi saka namata nedzimwe ndimi. Mweya wako unobva wamuka, uchitanga kunatsa kunzwa zvinotaurwa naMwari. Ramba wakateerera kudaro, uchazonzwa mashoko chaiwo aunofanira kutaura. Iwe wobva wataura mashoko aya. Mataure wakashinga, uchiziva kuti Mwari ndivo vanenge vari kutotaura. Saka mashoko anofanira kutaura aya, mamwe unoatora mushoko raMwari saizvozvo, unoatora muBhaibheri saizvozvo. Asi Mweya Mutsvene vanogona kukupawo mashoko iwayo okutaura. Kwai unonamata nedzimwe ndimi. Paunenge uchinamata nedzimwe ndimi saizvozvo, unonamata uchiteerera kuzwa kuti Mweya Mutsvene vari kuti chii. Kana wanzwa mashoko ari kutaurwa naMweya Mutsvene, wobva waataura. Kwai kana ukange wataura mashoko iwayo, zvakutoita sokuti Mwari ndo vari kutaura. Nokuti hasi akoka mashoko iwayo. Ndosaka zvichiita sokuti Mwari ndo vari kutaura. Kana ukafambisa mashoko omukuru wenyika, awapiwa nomukuru wenyika, hausiwo uri kutaura, mukuru wenyika ndiye ari kutaura. Ukafambisa mashoko awapiwa nababa vako, enda unoti zvakati. Ukaenda kana wataura iwayayo, hausiwe uri kutaura. Saka ukataurawo mashoko aMwari, hausiwe uri kutaura.
chero mweya yetsvina inozviziva kuti hausiwo uri kutaura, ngirozi dzoziva kuti hausiwo uri kutaura. Ndosaka mashoko iwayo achiita kuti zvinhu zviitike. Ngirozi dzinomhanya dzikawa mashoko iwayo. Mweya yetsvina yakaipa inotiza kana ikanzwa mashoko iwayo. Zvinhu zvako zvinobva zvagadzirisika. Mari dzinotanga kuuya kwauri. Miti inokunzwa, mhuka dzinokunzwa, vanhu vanokunzwa, ivhu rinokunzwa, mhepo inokunzwa. Haleluya. Murangarira zvakaitwa Ezekieri. Muna Ezekieri ye39. Wanzi taura kumafupa aya. Wataurire mashoko angu. Uchiti mafupa. Ganda ngariwe kwamuri, nyama ngaive parunda ngave pamuri. Musumuke mite hondo yakasimba. Mwari ndo vangarumupa mashoko iwayo kutaura. Paakataura, mafupa akamhanya kwaifupa rimwe kune rimwe. Akatanga kuzivana kuti indakabva pane roro. Pane imwe nguva kwai avasumuka zvaita zvitunha zviri papo, zvikanzi chitaura kumhepo. Itimi mhepo, uyai mupinde muvanhu ava. Mhepo yakamunzwa. Anga ari mashoko aMwari. Haana kungotaura ega zvomusoro wake kuti imi mhepo mira uzviite one. Haleluya. Wataura mashoko aMwari. Kwairangariya zvakambotaurwa naMwari. Vakanga vari kutaura izvi kuna Mozisi. Vakamutaurira pavakanga vari kumupa Aroni. Vaimupa Aroni uyu kuti amubatsire. Noverenga mashoko acho muna Exodo 4:15 kusvika 13 inoti, ndiye kuri Aroni iyeye, ndiye wauchataura naye iyeye, uchamupa mashoko ekutaura. Saka ini ndichava nemuromo wako, ndichavazve nomuromo wake iye. Ndichikudzidzisa zvaunofanira kuita. Ndiye achataura kuvanhu, achitaura akakumiririra. Ndiye achava muromo wako, iwe uchava saMwari kwaari. Saka munhu angagamuchira mashoko kubva kuna Mwari. Munhu uyu ndiye anenge aine shoko raMwari. Saka anenge akaita saMwari. Haleluya. Anenge akamira pachinzvimbo chaMwari. Asi pangazoita mumwe anozotaura shoko iri kuvanhu, munhu uyu ndiye anenge achiita semuoni, ndiye anenge akamira pachinzvimbo chemuoni. Nokuti zvanga zviri kuitika, kwanzi iwe Mozisi, nokuti Mozisi wakanga ati inini kutaura handigoni. Zvikanzi chitora Aroni munun'una wako, mukoma wako, chitora Aroni mukoma wako. Mwari vakati ini ndichakupa mashoko okutaura kureva Mozisi. Iwe woenda namashoko iwayo unoudza Aroni. Aroni ochiataura. Zvikanzi saka zvataronga panapa, ndiMwari vava kumutsanangurira kuti izvi zvazviri kuitika. Zvikanzi saka zvataronga panapa ndezvekuti nemhaka yekuti mashoko angu inini ari kusvikira pauri, uchizonoapa kuna Aroni. Iwe hausi kutaura, ndiwo anawo mashoko aya. Kwai wafanana naMwari kuna Aroni, waakuita saMwari kuna Aroni. Nemhaka ino kuti Aroni ari kuwana mashoko okutaura kubva kwauri. Munhu ana mashoko anogadzirisa zvinhu ndiye Mwari. Zvikanzi saka wamupa mashoko okutaura, iye uchataura. Oita akuita somuoni wako. Saka iye ndiye otaura. Iwe ndiwe wakaita saMwari wake, iye ndiye otaura. Mutauri ndiye muoni. Muridzi wamashoko ndiye Mwari. Asi mufudzi Kristu anotaura zvinhu zvinorakidza apa. Kwanza asi munhu wacho anogona kunge achingova mumwe chete. Kureva kuti iwewe ndiwe unogona kugamuchira mashoko aya ugoataura futi. Nondo zvaidiwa naMwari. Mwari vanga vasingadi kuti Mozisi agamuchire mashoko oapa kuna Aroni. Mozisi ndiye akaramba kuataura. Mwari vaida kuti kuna Mozisi, rega ndikupe mashoko, iwe woataura. Mozisi akati kutaura handigoni, ndikazi zvakanaka, chirega ndikupe mashoko woapa kuna Aroni. Saka ndiwe unogona kunge uri kupiwa mashoko acho uchiataura zvekare. Ndo zvinodiwa. Saka kwanzi munhu anogona kunge achingova mumwe chete, oita iye anogamuchira shoko raMwari, achizoritaura ari iye.
Mwari ndizvo zvavaida kuti Mozisi aite. Ndiye aifanira kugamuchira shoko raMwari, ndiye aifanira kuzoritaura kuvanhu, kureva kuti ndiye aifanira kutaura mashoko aMwari. Izvi ndizvo zvaunofanira kuitavo iwe. Taura mashoko aMwari, ndiko kuti ukurire zvinhu zvenyika ino, ndiko kuti ukurire muvengi, ndiko kuti ukurire zvose zvaunosangana nazvo. Haleluya. Uri kuda kukurira zvaunosangana nazvo here muupenyu? Uri kuda kukurira zvirwere here? Uri kuda kukurira nhamo dzenyika ino here? Taura mashoko aMwari. Haleluya. Ngaiti mutevedzere munamato. Iti Baba vandinoda, ndinokutendai. Munondipa shoko renguva imwe neimwe. Iroro shoko rinobata zvinenge zviri kuitika panguva ipi neipi. Nokudaro ndinokunda saMwari. Ndinokunda kudai zuva rimwe nerimwe. Ndinonamata nendimi. Ndinobva ndaona zviri mumweya, ndichiwana shoko renyu, ndichizotaura shoko iri ndakashinga, ndichiziva kuti rinoshanda, ndichiziva kuti shoko iri rine simba, rinogona kugadzirisa zvinhu, richiita kuti zvinhu izvi zviwirirane nezvamakaronga imi, muzita raJesu. Amen. Haleluya. Regai tingowana nguva yokunyengetera tichitenda Mwari. Oh, haleluya. Malezo driga malatrama jiga. Mora basata kala driga mashiria grande. La prando gazilia prato gijate. Mose padali gradia bicosa mali brango de gorea. Le prosadrakia de lo pritalimande. Jabranco te cosia dilia straka brodemon. Shaletro magiria branco te comazi arabo shenta. Marabada kalamaya takaya. Rebo sheke tamazigidori makarondia. Libraco de zola branca tilastremejo garia. Baba ndinokutendai nokuda kweshoko renyu. Nokutendai makati pashoko iri kuti tigone kuritaura. Tikaritaura saizvozvo tinge tirikutogadzirisa zvinhu zvedu. Tinotaura iko zvino zvinhu zvedu zvinonaka. Ndonamatira mwono muwandanamata naye pazuva ranhasi. Ndichimira saJesu, ndichirayira kuporeswa kwenyama yavo. Ndichirayira kuti zvinhu zvavo zvigadzirisike. Mari dzavo dzigadzirisike. Ngavawane mari inovakwanira neimwe yokupa nokushandisa pamabasa akanaka. Muzita ramambo Jesu. Ndinomira saJesu ndichirayira. Ndichidzinga zvirwere kubva mumiri yavo. Ndichidzinga urombo kubva mumhuri dzavo nomuupenyu hwavo. Ndichidzinga nyama yose kubva muupenyu hwavo. Haleluya. Vanosungunurwa kubva kuzvinhu zvese izvozvi. Chirarama upenyu hwavo vachifara vaine zvose zvinodikamwa muupenyu. Baba ndinokutendai nokukurumbidzai nokukudzai. Haleluya. Amen. Haleluya. Zvakanaka, hatisati tapedza toda kuti tipinde tiwane nguva yekumborumbidza Mwari tichinamata Mwari. Mushure mazvo kana wanga usina kuzvarwa kwake chipiri, toda kuti urambe uri papo tinamate newe uzvarwe kechipiri. Tozosangana zvekare musvondo rinouya tichidzidza shoko raMwari saizvozvi tichinamata pamwe chete. Haleluya. Mwari vakuropafadzei. Amen. Mazuva angu ose ndinokurumbidza nekuti ndinokudai She. Mazuva angu ose ndinokuongai nekuti ndinokudai She. Mazuva angu ose ndinokurumbidza nekuti ndinokudai She. Mazuva angu ose ndinokuvongai nekuti ndinokudai She. Ndinokudai, ndinokudai She. Ndinokudai,
toraramira imichete maso angu ose toraramira imi zoa kubuna zoa kunyura toraramira imichete makomborerwa nemunamato wesvondo rino kana manga musati mazvarwa patsva namatai mumashure mangu muchidudza muchirevesa taurai muchiti Mwari vari kudenga ndinouya kwamuri ndinokoka Jesu kuti vapinde mumwoyo mangu ndinokumbira kuti Jesu vatonge upenyu hwangu ndinopupura kuti Jesu ndivo vavaishe wangu saka ndinogamuchira upenyu usingaperi mumweya mangu ndazvarwa patsva ndava chisikwa chitsva ndinokutendai amen. Makorokoto mazvarwa patsva tinokugamuchirai muchechi yeChrist Embassy. Titumirei zita renyu nekwamunogara. Munogona kutumira iri SMS kana WhatsApp pa 0772 215 kana kutuma tsamba pa shonaror@gmail.com. Muchida kupa mpiro yenyu neEcoCash, rovai namba *151*2*5*58225# motevera zvinenge zviri kutaurwa neEcoCash ipapo. Kana muine nhare dzemazuva ano munogona kushandisa KingsPay kupa mpiro yenyu. Shandisai kodi inoti TNIOG nemavara makuru. Tinoda kukuzivisai zvinotevera. Tinokurudzira kuti musadarikwe nezvidzidzo zveRhapsody. Zvidzidzei kuti shoko riwande mamuri mugone kumirisana nezvinhu zvinonetsa muupenyu. Tinodavo kuzivisa vane nhare dzeEconet kuti *205# mava kugona kuwana Rhapsody panhare dzenyu kunyangwe musina WhatsApp. Rovai nhare idzi muwane Rhapsody panhare dzenyu zuva rimwe nerimwe. Munorova *205# mosarudza daily devotional. Subscribe Shona Rhapsody muchishona. Munamato uno munoubata pa WhatsApp, pa radio, pa YouTube panoti Shona Online Church, pa www.ce-shona.org.
shonachurch.org nepavcc.rhapsodyofrealities.org. Tinokumbira mutizivise kana muri kutibata pane imwe yenzvimbo idzi. Kana pari paindaneti munogona kunyoresa muchitipa zita renyu. Kana pari pawhatsapp tinyorerei tigopota tichikutumirai zvimwe zvidzidzo, kana kutitumira sms pa0772 166 928. Ivai nesvondo rakanaka.